Muri yeZimbabwe tinokuchingamidza zvakare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvakare nemamwe messages. Regai tibva tapinda mumamessages edu vatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. I really hope kuti confession yangu ichabatsira vamwe vanhu kunze uko. Izvi ndo zvakaitikawo kwandiri kuzosvika ndichizoroorwa ndikazochata. Ndakachatawo, this was last year, ndipo pandakachata mukomanashi. I got married to my best friend's husband. Saka ndichizochata nemurume uyu pane zvakawandisa zvakaitika, and I just hope that there is someone that is going to be learning from me, because in this world that we are living right now, nyika ino yatava kurarama mukoma, it is very complicated, and in order for you to know where you are going or what you are supposed to be doing, then you need to understand that it's not everyone that you think is your friend, it's not everyone that is your true friend. Patori nevamwe vanhu kunze uko vekutoti ivo vanenge vasingatombodi kana kutombokuona, uye zvakare vanenge vasingatombofarire achievement yako yaunenge uchiita mukurarama, like what I did with my own best friend. Like, we were very close friends and we used to enjoy each other company, but nauyenge iripo ndekuti inini ndainge ndichishuvirawo kurarama life yaanorarama. Handizivo why, even though I was once married, but ndaiona sekunge iye ainge ari kumberi kwangu kudarika inini. So I just thought that this girl, you know what, iye anozviidza sekunge murume wake anonyanyisa kuwana, and ndaingogara ndichingomунyeya, taingogara tichingomунyeya inini ne-this other friend of ours, because zvinoitika ndezvekuti kana muri ma-friends paya, of course munenge muri ma-friends zvenyu, but still muri ma-friends kudaro mutori nenguva dzekuti munotomboita nguva dzekuti munonyeyana. Saka pau3 hwedu tiri vatatu kudaro, we were all married. Taitoita nguva dzekutongoti taitongofona tichitongomunyeya, tichitongodiscuss about him, marriage yake, kuzotenga kwavainge vakaita imba muSouth Africa, murume wake ava kuita mamwe mabusinesses, ende ainge ava kuita zvematenda, anoita zvematenda ende mari anayo. Saka taitongomunyeya tichitongomudzikisira, but izvi tichizviita nekuda kwekuti tainge tichinzwa godo, but tisingazoriburitsi godo iroro pachena. Saka one day takangoti tingotaura, ndokubva friend yangu achizoti mira uone, mai manje anomutorerwa murume yeye. MaSouth African wati vanomboita zvekutamba here, havamboiti zvekutambisa varume vevanhu. Nemari yava nemurume wake nekuvhaira kwaanoita muchazviona. Manje she's going to cry and she's going to see flames. Ndakuona kuti kudada kwese kwaanoita nemurume wake, ungaswera uchivhaira kuti murume wangu ane mari, kukanaka mukaakafa, tobva tatanga kuseka. Saka ipapo pakati very soon achatorerwa murume wake nemaSouth African. Sezvisinei, maybe it was my destiny. One day ndakabata foni yake kudaro mukomanashi, ndipo hapo pandakabva ndachizoona mamessages, ndikaona kuti kwainga 1 zvaatori pama1 ainge achitaura nemwe sister yake avo vari kuUK, achivaudza kuti ainge akabata mamessages, like the husband had this other PA, so they were getting too close, and mukadzi uyu ainge achida kutoenda out nemurume wake, aingogara achingosenda mamessages kuti, so not professional wise, when are we going to have a dinner date? Like these days handina munhu wekuenda naye out for a dinner, but nekuda kwekuti murume wake aingogara ari busy nguva dzose, ainge asina nguva naye. Saka ndakabva ndatoona kutoti ichokwadi anokwanisa kutotorerwa murume wake, but nyaya iyi manje handina kuzoiudza friend yangu, the other friend. Ndakangoramba ndakanyarara, then mukuzongonetsana nemurume, ndakangonetsana nemurume, ndikabva ndati ndotomboenda kunobviswa stress nani. Ndikabva ndati ndava kunobviswa stress nemurume webest friend yangu. Ndakaenda kumba kwake, saka ndainge ndava kuti kana ndikaenda kumba kwake ndobva ndaita stay very late. Saka
iye manje zvekudhiraivha usiku like anotya. Apa inini kwandainge ndichigara at that time kwainge kuri kure, makombi anenge atopera. Saka ndaibva ndachizongoti bamunini mutondiperekedza. Mukuzofamba muya mukoma ndaikwanisa kungokwidza kamini kandinenge ndakapfeka zvekuti zvidya zvose zvinenge zviri panze. Ndadaro ndobva ndatongobatidza kana light achitongodhiraivha, ndobva ndaita sekunge ndiri kuda kubaya radio kana kungoti ndakagara ndinenge ndakatsika kana padashboard. Apa ndakaita kurova kamini zvekutongoti anenge ari ma1. Zuva ratakazoita unumu, zuva iroro like always ndakati ndava kuda kubuda, ainge atova mumotikari murume wake. Mukomana shi ndakabva ndachizoenda mubath, ndikabva ndanobvisa chipfeko changu chemukati ndikadzokera kumotikari. Ndakati ndichipinda kana magariro andakaita akatozviona kuti ndainge ndisina zvandainge ndakapfeka mukati, ndokubva ndagara magariro angu aya zvainge zvitori wese. Musi wacho iwoyo akamisa motikari akabva ati I can't do this anymore. Ndikabva ndati you can't do what? Ndokubva ndatora ruoko rwake, akamboramba ndokubva ndamuti iwe ngatitsvake kwekumboenda zvema-minutes. Saka painge paine chimwe chibooking chainge chiri padhuze, tikabva tatoenda paya ndokubva tapindamo tikabva tarara tose. Shure mekunge tarara tose handina kana kuzomboregedza, ndainge ndava kungomuda even though ndakatanga ndisina mafeelings naye, but ndaingoda kungo just to be free, kungobvisa stress dzandainge ndiinadzo. Ndakazoti ndaenda kumusha ndichitotaura zvangu nevamwe sisi vangu ava mwana wastepmother vangu, because ndakakurawo ndichirerwa nastepmom. Saka vanofarira kushandisa mishonga, kunove kuti vanoshandisira murume wavo mishonga sezvandava kuitawo. Ndaenda kwavari tichitoita zvedu nyaya, ndopandakabva ndangoti sisi ku.com randinaro ko ndakazorara kanaye. Ndokubva ndachizovaudza kuti ndainge ndakarara nemurume webest friend yangu. Vakaseka vakabva vanditi so what are you thinking? Ndikabva ndati sisi munhu uyu ane mari, ndoda kuti ange achindiroora. Vakanditi ko baba Junior tikasika zvedu, ndokubva vachizondipa mushonga. Vakanditi mushonga uyu pose paunoushandisa unofanira kuushandisa ukapfeka zvinhu zveblack. Saka ndainge ndiine drezi randainge ndakatenga, dhuku reblack, zambia reblack, uye zvakare nezvipfeko zvese zvemukati zviri zveblack. Ndobva ndatora mushonga uya ndobva ndabika. Kana ari mascones ndofanira kuti ndige ndichimabheka kuzonosvika achizonoibva mascones iwawo ndinenge ndakangopfeka zvinhu zveblack. Zuva iro randinenge ndichida kunomupa because iye ainge aine ofisi yake, saka ndokwandaienda ikoko ndobva ndanomupa mascones ugoti anofarira zvinhu zvinenge zvakabhekewa, and I always knew that. Ndokusaka ndaita zvekubheka ari mascones because my friend used to tell me kuti husband anobohwa ndaungogara achingokuona uchingoita baking chete, apa inini handizvifarire. Saka I would bake mascones for him, ndikatombomubhekera cake randainge ndakazadza nemishonga. Then I started to see kuti the guy was so much into me. Ndo yange iri first stage. Pa second step manje ndine mushonga uyu wandakazopiwa. Mushonga uyu wandakapiwa nesister yangu. Vakanditi mushonga uyu unorwadza, ende kurwadza kwawo ndekwekuti unozvitemerera nyora. Unopota uchizvitemerera nyora kwemwedzi wose. Padzinenge dzaoma, zvironda pazvinenge zvaoma kusikarudzi kwako, iye mukomana asvika marriage iyi ndakapindamo hangu marriage, but I suffered and I feel like I deserve it. Mumatama esikarudzi mune skin iri very soft, saka ndaivhura matama esikarudzi, ndaitanga nekuleft ndobva ndazvitemerera nyora 3 nyora, ndobva ndavhura futi kumatama esikarudzi ndobva ndazvitemerera zvekare dzimwe nyora 3. Saka ndaiti paya pandinenge ndapora ndaifanira kuti ndinge ndichidzokorora. Mukomana izvi zvandaita ndaiti kana ndapedza kudaro ndaitora Gentle Magic yakaita liquid yacho. Kana ndatora Gentle Magic ndobva ndanyika cotton, ndobva ndazviisa Gentle Magic kuitira kuti pakasike papora. Kana papora chete ndobva ndazvitemerera futi dzimwe nyora. Ndine nyora mumatama esikarudzi dzangu, ndidzo nyora idzo dzakabata marriage yangu, zvekuti murume wangu kunyangwe zvikanzi agarirwa bheya zvinenge nehot supermodel, anotoona sekunge anenge ari murume anenge amugarira bheya nekuda kwenyora idzodzo
dzandakazvitemerera. Vakanditi Nyora idzi ndedzako wega dzaunofanira kuti unge uchizvitemerera. It is painful but you have to do it. Saka mukomana She ndakabva ndazoita saizvozvo ndapora. Apa munhu ainge andisuwa because pose apo pandainge ndichizvitemerera Nyora kuti tinge tichirara tose zvainge zvisingaiti. Kana mumba murume ndainge ndichitomunyima bonde. Saka akazoti zuva raakandibata ndakaona munhu achiburitsa masiriri nekunakidzwa neni, ndikatoziva kutoti zvainge zvaita nekuti ndo zvandainge ndakaudzwa nasese vangu kuti uchaona zvaachaita, it's either achati paya paanenge ava kuda kunopedza achangoburitsa mweya. Kana ukaona aburitsa mweya ziva kuti bom, kana kuti anongoita zvimwe so zvinenge zvisiri normal. Saka akati ava kuda kunopedza akalose control, akatanga kugwina akabva atanga kuburitsa mazisiriri nekunakirwa. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achiramba best friend yangu. Marriage ikatoparara zvazvo kunzi ndakachata, unosara wakachibata chimarriage certificate. Isu tatoenda nemurume, murume anotoshandisirwa mishonga kuti unge uchikwanisa kutova naye nguva dzose. Baya mukomana She ndava kutodanana nemunhu wangu, then husband akabva azviziva kuti ndo nyaya, akanditi uri hure, ndikati saka zvinei newe kana ndiri hure, ndiri kuhura nechako here kana kuti nechangu. Ndokubva tarambana paya, ndikaendeswa kwachifu, ndikati handina basa nazvo, ini murume handichada. Ndakangovaudza kuti murume handipi bonde, saka muda kuti ndinge ndichiita sei tikanetsana. Ndikati murume handichadi, ndikamupa kupuro. Zvikabva zvatovharana, ndikadzoka kuno kuSouth Africa. Nabe takaramba tichifambidzana tichipengesana until vafinalize divorce yavo kikikikim. Zuva iroro ravakafinalize divorce, ainge achitoda kutoti tinge tichitochata on that very same day, but nekufamba kwenguva pandakaona kuti zvinhu zvainge zvava set stable, munhu andibvisirawo mari kumba kwedu. Ndikabva ndati it's okay happy, unokwanisa kuchindiroora kuchata neni. So we then organized him, then we got married, and takabva tachizonochatira kwatakakurira isusu. Vanhu havatozvizivi kuti murume wangu uyu wandigere naye ndakaita wekutotorera best friend yangu. Vanhu vakapembera pamuchato vakafara vachiti kuna Mwari kudenga izvokwani. Ndakatongotora hangu munhu ndikamutorera best friend yangu. When you post my story, please tell me. I will be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ivo vari kuda kungopa advice kune mamwe ma-friends out there. Hanzi you need to know kuti mukore unoyi watava kurarama, hanzi mukore uno watava kurarama hakuna chinhu chinonzi friend. Hanzi hakusisina ma-friends mazuva ano, nekuti kunyangwe ukati ndine best friend yangu, but you need to know kuti best friend yako iyeye anenge achitokurongerawo zvisitorina kutonaka. Let us try to speak with her in the comment section. Zvakangooma nazvo veduwe, ngati taurei navo. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininowo ndauya pano ndine confession yangu iyo yandinayo. Ndinoda kureurura mukoma kuti ndakapiwa makore 13 ekurarama, ndiwo andakanzi ndichange ndichizoita mari. Kana makore awa 13 apera, then ndobva ndachizofa. Saka ndakati ndadya mari. This was munguva yeCovid. Ndaingoti ndikangomuka ndaibva ndaona kuti pasi pepilo panenge pakazara mari. Ndikabva ndaona kuti zvechokwadi mari inonakidza. Kudya kuzonosvika ndichizotengawo imba kuno kwandiri kugara. Mukoma handichakuudzei hangu kuti ndinogara kupi. Saka ndakabva ndachizoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizogadzirisa kusewage, because ndo kwainge kuchida kugara nyoka. Saka kusewage uku ndakanoisa kamwe ka compartment kandakagadzirisa zvekuti nyoka iyi painenge ichida inenge iri mudrainage, iri museptic tank, asi kana isingadi kugara imomo musewage inoenda muka compartment ako kanogara kari dry. Saka nyoka iyi inoti kana ndichida mari inouya yobva yachizorutsa mari, but handiione ichirutsa mari. Ndinozoti pandinomuka mangwana acho makuseni ndipo pandinomuka ndobva ndatoona kutoti
mumba munenge makazara nemari. Saka ndo nyaya yandokunza pano mukoma. Ndiri kuudzwa kuti kana ndichida kuramba ndichienjoya mari, ndiri kufanira kuti ndinge ndichichekeresa vanhu 13 gore rimwe chete. But ndiri kutya manje. Ivo sekuru vacho vakandibatsira vakati hazvinetse kana ukangowana vakadzi vanenge vachida mari, but vakadzi ava vose vanofanira kuti vange vachiva vari vekuZimbabwe. Usatsvaka maSouth African nekuti mweya yavo iri nyore kuparadza. Ivo vari kuti zvinge zvichizondiitira nyore kuita kwangu mari kusvika ndanzwa kuti ainozvindanetsa nekudya mari, hanzi panoda dzinza rinokasika ramuka ngozi. Sevanhu vekumusha ndo vanokasika vamuka ngozi. Saka hanzi ngozi yeye painenge ichitomuka vachandipa mishonga yekuti mishonga iyo inenge ichitohwidzana nemweya yengozi. Saka ngozi iyi inogumisidzira yava neshungu dzekuti munhu uyo akandiuraya, on top of that ari kuda kuramba achingondishandisa. Saka shungu dzengozi hanzi ndo dzichange dzichizondiitisa mari. Ndiri kuda help kubva kwamuri. Zviri nani ndezvipi? Kungorarama hangu makore angu iwawo andakapiwa 13 kana kuti ndotsvaka vakadzi 13 avo vandinozochekeresa vanoda mari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we pakaipa hanzi ndinofanira kuti ndinge tichitsvaka vakadzi vanonyanyisa kudisisa mari stereki yamawani. Rekedzaiti pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndine mudzimai wandakasangana naye pasocial media. Handizivi kuti kana ndichida kufamba naye kuti tinge tichibatsirwa kumadoctors, tunoenda kumadoctors api chaiwo. From the outside, she is a very good woman, but mukadzi uyu akanyanyisa kurwadziswa, like pose paanotaura nyaya yake anobva aita depressed. Saka iye ava nema-suicidal tendencies and ndinoona sekunge anotondi-abuser, because dzimwe nguva ndinokwanisa kungoti ndiri kubasa tichingotaura paya like munhu wekuti haanzwisisi. Kana ndiri kubasa dzimwe nguva kana achida kutaura neni, when she calls me she expects me to pick up the phone. Dzimwe nguva tinenge tichishanda tiri padhuze nevarungu, zvinongoti unge uchizoanza call zvinenge zvisingatoiti because murungu dzimwe nguva anenge achitomhanyisa target yake, apa iwewe unenge uri busy nefoni. Saka anobva atsamwa, anonditsamwira mukoma zvekuti anokwanisa kungonditumidzira mapictures. Handizivi kuti mapictures awa anomadownloada copy, anofarira kungogara aine mapictures nevanhu vanenge vakazviremberedza mumuti, vamwe vanenge vakazvisungirira mumba, vamwe vanenge vakangofa but no suicide. Saka zvinobva zvandi-traumatize a lot. Apa kubasa tinenge tichishandisa magrinder, madrili, apa unenge uri kana paladha uri kudenga uvaona mukadzi wako achikutumidzira mapictures akadaro. Saka pandinozodzoka kumba ndikatanga kumubvunza kuti sei uchiita zvinhu zvakadai, anobva ati I was very traumatized by my ex-husband because aitoti ari kubasa. Dzimwe nguva kana ndikatofona aikwanisa kungoansa call nemistake atori pamusoro pemunhu. Saka ndine trauma. Handizivi vedare mukadzi uyu ndanga ndichida kumupa rudo. Of course she was hurt before, but sei asiri kuda kundipawo mukana. Hakuna munhu anotombozviziva kuti ndiri kutongoshungurudzika. It's like ndiri kutongopera ndichifamba, ndiri kujigika moyo wangu nekuda kwetrauma yekungogara ndichifunga kuti ndikasadavira call yemukadzi ndinokwanisa kuzongonzwa zvichinzi munhu azviuraya. And kana kuri kunzi akazviuraya ari mumaoko angu, it's obvious. Everyone will say kuti inini maybe there is something that I was doing to him. I really do not know kuti munhu anenge aine bitterness unodila naye sei. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Yeah, pakaipa. Let us try to speak with
in the comment section. Ngati sanganai zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Do not forget to open your Trends app.